Dumela makulu, the Nyame Tijan is here. Ndadzoka zvakare nhasi pana pamhuri yeZimbabwe ndine nyaya yandiri kusangana nayo panapa iri kunzi Triple C faction led by Washman Ncube removes Chamisa's image from logo. The Washman Ncube led faction of the Triple C gathered in Harare today with notable figures such as Lynette Karenyi, Charlton Wende, Caston Mateo, and Bondo in attendance in a significant move. They have dropped Chamisa's image from their party logo, signaling a clear break from his leadership. As the saying goes, time is a way of revealing hidden truths, and this development may be just the beginning of a larger story unfolding. Nyaya yanga yambonetsa handiti muri chikuremember paya pakambobudikira timu iri vachitaura kuti fesi yeChamisa hatisi kuibvisa because tikaibvisa iye anozotanga imwe pati, saka iye kana akada kutanga imwe pati tikumusungisa pafesi yake muwizi yenyeyo yakanetsa iyo. Tese nyika tikabudikira tichita nharo tikati vanhu ivava vanotorwara, saka nhasi manje vazongodecide kungoona kuti hazvina musoro because vatonoti iye Chamisa akatoiza zvake ivo pachavo vanhu ndavanopedzera vakuita politics dzisina musoro wese, saka ukuona kuti it's better kuti tingoitawo sei tingosiyanawo nazvo zvefesi yake titange zvinhu zvedu. It's a good move yavarova because vanenge vakutanga kuzviitira politics pache zvavo, kutodaita politics yekuti makarembera nomwe munhu, yet ivo zvavo vachinatsochiziva chokwadi chekuti ivo hakuna anovasekerera ende hakuna anovada. Vakomana vanozviziva but apa vakuchimbotraiwo laki manje kuti aiwaka izvesvo hatisi munguva yeelection, hatisi munguva yechinchi muparliament tirimoka chirikadza tingoshingirira tichingoshanda takadaro takungozviti Triple C tobvisa fesi yake kuti kana vanhu vachitijaira panozotanga imwe election vanotijaira, kana kuti kana kari koke kupedzisira ameno vanenge vangomuseme WhatsApp group nana Mwonzora, because this is just the beginning yekuzowana mazero pachaitwa sarudzo kana kuti pachaitwa election, because vaitonganidzwa gatingorida nezita raChamisa. But anyway, iko zvine zviri kuitika muri yeZimbabwe, fesi vari kuti vabvisa hanzi takungochimhanya zvakadaro. Ameno tichaona kuti ndekupi kuchawira tushindodoyo kana kuti ichaperera kupi nyaya, but inini ndakazvitarisa apapa ndiri kuona kuti gore rineri pachanakidza kudyiwa rinopisa vaZimbabwe.